Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi I am regretting Mukoma. I leaked my ex-boyfriend's private videos. Pane rimwe group, it is a local Zim Telegram group, randisingadi hangu kutaura nezita. Mupfungwa dzangu ndaifungidzira kuti izvi zvichazomukanganisirawo future yake, but mukadzi uyo waari kugara naye pari zvino ari kutoti haana kana basa nazvo. So my ex-boyfriend akabva mukutaura neni akanditi Gulezi vako vari panapa. Ndikati Gulezi, ini manje ndini ndava Gulezi, handiti ndini ndakatanga. And then akabva ati kwandiri, no, she is older than you, saka vanenge vari amai guru vako. Ndikati how old is she? Ndokubva andiudza kuti she is 45 years old and he is 26 years old. I am 23 years old. Mukoma Nash. Regai ndimbokudzosai kumashure zvishoma. Naye murume wangu uyu takasangana tichiri ku high school. Aidzidza pane chimwe chikoro, ndichidzidzawo pane chimwe chikoro. We then fell in love. Because upenyu hwake hwaingova upenyu hwekujegera jegera. I could not rely on him because family kwedu ndini ndakange nditori breadwinner. Saka ndaitawo zvekudanana nevakomana ndichivadyira mari, vamwe vandakange ndisingadi. So when this guy came into the picture, painge pagara paine vamwe vanhu vainge varipo nechekare. But ndakatanga ndichimuda, ndaiva ndiine belief yekuti kana ukada mukomana maybe unogona kumupawo lake over atotanga kutoitawo upenyu unenge hwakanaka. Takangoramba tiri tose. I eventually fell pregnant for him and I moved in. Ndikatanga kugara naye. Taigara mugarage pamba pavo Mukoma because pamba pavo pakange paine mhomho yevanhu. Ndakange ndatova ka house girl, ndisina kana pay yandaimbopiwa. Apa vabereki vake vaiva vanhu vaya vaingotamburawo, chiupenyu chavairarama chainge chisinganzwisisiki, maigona kungoswera nenzara, so vanhu makatarisana. Ndakabva ndati kumurume ndikati tikaramba tiri muno muZimbabwe tinofa nenhamo. How about we go ku South Africa? Through my friend ndokuuya kwatakazoita ku South Africa. Tasvika muSouth Africa ndakava nebelief yekuti sezvo ndirini ndakamuunza muSouth Africa haachafanire kuti ange achizobatsira vabereki vake, antanga andikumbira enini. Ndotanga ndamunzwa kuti vangu vabereki vane chekudya here, havana zvavanoda here. If everything is settled from my family side, then tobva tachizobatsirawo vabereki vake. So as it was, takatanga kuita ma-arguments. Tainge tava vanhu vaigara vachingonetsana, kungotukana, ende taitozivikanwa mulocation kuti vanhu vaya vatanga. Because ndainge ndiriwo munhu aizviona sekunge ndakanaka. You know men what they are like. Saka mulocation vanhu pavakatanga kuzviona kuti ndinoda kuzviidza kunge ndakanaka, handirespecti murume wangu, varume vazhinji vakatanga kutondi-approacha vachitondinyenga, chitovaudza kuti no, ina hangu handizvikwanisi because ndiri mukadzi wemunhu. And the dudes will be like, come on, iwewe ndinotongokuda. Eventually I fell for one guy. That guy, he had me to bed and I had to fall for another one and another one. Apa ndakange ndava kutoita like chijairira chekutoti ndo zvandava kutongoita, ndava kutongodanana nevarume vakasiyana siyana. Even though I was still married, handina kusiyana nemurume wangu, takangoramba tiri tose. But iye zvaimurwadza because there were times paaichema Mukoma kutobuditsa misodzi achindibvunza kuti une shuwa here zvese izvi zvauri kundiitira, are you for real? Nekukuda kwandinoita, how can you do something like this? But ndaitongomudza kuti shamari, if you still want to be with me, there is no problem. But what you need to know and to understand is that ininika nekunaka kwangu kwandakaita, it is difficult sham kuti ndige ndichinzi ndangomirira iwewe.
So iye akazongondikumbira akati kwandiri, okay, hapana chakaipa baby, if you want tinogona kungoramba tiri tose for the sake of our kids. Ndakabva ndati yes, of course we can still be together for the sake of our kids. That is what happened mukoma. Takaramba tiri tose, munhu ndainge ndisingachamudi because market yangu yainge yakakura. Ndaiva ndini vamwe baba vandaidanana navo. Saka baba ava pandakatanga kufambidzana navo, munhu ndakatomukumbirawo ndikati, you know what, iwewe sezvo uchizviziva kuti ndanga ndagara ndiine murume wangu, I just beg you usazotiwo kana ndiri kumba ndiine murume wangu unozowanikwa uchizonondifonera or doing some things to hurt my husband. Mazuva ekutanga zvose zvaita sekunge zvakarongeka, and the problem started after atanga kufonera murume wangu achimutuka achiti mukadzi yende wangu ndoda kutomuroora. Ndakatombobhilivhawo kuti I was going to get married to that guy, ndikatotanga kutotsvinyira murume. Fast forward, my boyfriend akabva achizondidhampa, mukomana akandidhampa, and then he married my best friend akange ari kuZimbabwe. Ndakazongonzwa zvichinzi atoroora. Aroora ani? Your friend. Mukoma ndakarohwa nepanic attack ipapo, but ndakangogamuchira kuti ndo zvakange zviripo, ndo zvaivapo. There was nothing else that I could do. So I returned back to my husband, uya wandainge ndichimbovhairira. I returned back to him. Ndikati, baba wemwana, ndinozviziva kuti ndakakukanganisirai, but for the sake of our child, let us continue with our marriage. Akabva ati iripo. Zvandakange ndisingazivi ndezvekuti murume kana wamurwadzisa, you hurt him once, you hurt him twice, eventually anozongokudhampa. So that is what happened. Mukomanashi akatanga kudanana nashuga mama vake ivavo. Handina chandainge ndichimboziva ini kuti kwainge kuina shuga mama. Chandaingoziva ndichingoti ndini ndiri panyanga, zvekuchita kwangu ndainge ndakatozvikanganwa nechekare. Ndakazongorohwa neheartbreak mukoma, ndisina kana kumbotarisira heartbreak yakabva yandirova. So murume wangu kutaura kudai, iye akatoenda kumhiri kwemakungwa. I was looking for him all along, and then ndopandakazongoti nerimwe zuva I was in pain. Ndainzwa kurwadziwa kwakanyanyisa, ndikati no man, hazviite kuti munhu angangondisiya ondisiya kuno kuAfrica, iye obva anzi ava kutogara ikoko kuEurope. So what I did is ndakabva ndachizotanga kutaura naye, ndaitotaurawo naye mune zvakanaka. Happy uri say, I know kuti ndakakukanganisirai baba vevana, but you can't just leave us like this, because hana mari ari kutumira, no help, nothing. Zvose ndiri kuzviitira ndiri ndega. Hamungandidai baba vemwana, you have to come back home, kana kuti mundiitirawo plan yekuti ndinge ndichizouyawo ikoko kuchando. Akabva ati kwandiri, inini chama ndiri kutochengetwa pari zvino. Hope yangu iri pakuti kana ndikatokwanisa kuramba ndakamirawo nemukadzi wandigere naye pari zvino, later on kana ndava nemapepa, then I will see kuti ndingakuitira chii iwewe nevana. Ndakabva ndati haurevesi, ndoda kutaura naye munhu wako. So later on akabva achizotanga kundituka kanditi zviti kuti ungochitaura nemunhu wangu, da undikanganisira zvinhu zvangu. Ndikati iripo. Nerimwe zuva handizivi kuti ndainge ndapindwa nei, ndainge ndabatwa nei. Ndopandakabva ndachizongotarisa mune imwe foni iyoyo ndo yataitomboshandisa tose. Saka ndaimbomutora mavideos panguva yebonde. Ndaimutora mavideos, ndakasarudza mavideos awo ekuti ndaimutora iye ari pamusoro, inini ndisingabudi, kana kuti ndaingobuda kusasuku kufesi yangu isingabudi. Mavideos iwawo ndo andakabva ndachizosenda mune rimwe group. Mugroup umo ndakapinda mushure mekunge ndaenda paFacebook, ndakazoona post imwe yakanga yakanyorwa kunzi kune group ranetsa rekuZimbabwe. Saka I then joined that group. Ndikaona kuti munotumidzirwa mavideos aya anenge alika. Ndikati ndava kulikisa dio rake, but kulezwe kuchando vakatondiudza kuti mainini amuri kutoita
zvichatokonzeresa kuti inini nemurume wedu uyu tinge tichinyatso kutodanana kudarika kudanana kwamakambofungidzira kuti makaita ende zvakavabata baba Dion. Mukomanashi, I know what I did it out of bitterness and anger. Ndoita sei, ndingataura navo sei Gules, so that va understand the situation yangu, kuti kuno kuzvinhu zvakaoma. Baba Dion havana kana help yavari kumbondibatsira nayo. If you could just help me, pamwedzi ndongoziva kuti ndinowana mari yakati ndobatsirika nawo nemwana. MuSouth Africa macho kubasa ndinongoenda zvangu but ndinoshandisa madays. Handizivi kuti chichi chazoitika. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Sei makatumidzira mavideos iwawo kunyangwe makange muine bitterness mumwoyo menyu, but you were not supposed to do something like that. Makakanganisa zvinhu zvamakaita. Asi anzi ndibatsireiwo, ndingataurawo sei naamai guru vakwanise kunzwisisa kwandiri kubva kuti zvinhu zvakaoma muZimbabwe. Hanzi she should just understand. Vopotawo vachindibatsira kunoku saamainini vavo. Rikidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndakabva mukubatwa chirwere cheHIV, asi mudzimai handisati ndamuudza. Mukadzi wangu anogara achienda kunotestwa because she is pregnant. Akatobva kucheck up and mudzimai wangu uyu she is HIV negative. Mukomanashi ndiri kudawo rubetsero, ndiri kudawo mazano kubva kune vedare renyu. Ndomuudza here mukadzi kuti inini shamwari ndakatamba zvisiririzvo and I am HIV positive. Munhu wandinofungidzira kuti akandipa chirwere ndoumwe musutu muSouth African uyo wandanga ndiri kufambidzana naye, nanhasi uno tichiri kufambidzana. Asi munhu wekuti ungangonzi wamuka wakamuramba because panenge pasina kumira zvakanaka. Saka musutu uyu iye anoshanda panext door nepatinopaka matrucks edu. Saka kana ndikangomuka ndakamujamuka, akatombondiudza, akatombondiyambira akati kwandiri, shamwari, kana uchida kuzondiona kuti pfungwa dzangu hadzitore zvakanaka, yedza kundiramba kana kundichita, uchazondiziva kuti ndinonzani. So musutu uyu ndiye akandipa chirwere. Ndakatora chirwere ndichitoziva mukoma, ende kunyange pandakabatwa HIV handina kuvhunduka. Musutu uyu ari clean, ane ganda rakachena. Saka pandakarara naye the first time around takashandisa butiro. The second time around ndakabva ndati mukadzi akachena kudai. Ndakati ndee kumutarisa, akanditi uri kufungei? Ndikati ndafunga kubvisa protector. Akanditi usabvisa protector, ndozvandiri kukuudza. Ndakabva ndamumanikidza tikarwa. Akanditi no Joseph, usabvisa protector, listen to me, usabvisa protector. Ndikabva ndati kwaari, wakanyanyisa kuchena. Akati kunyangwe ndakachena, kuchena kwacho ndekwangu, kunozivikanwa neni. Iwewe ndakakuudza kuti tinofanira kushandisa protection at all the times. Ndakabva ndati kwaari, shamwari, inini handichinei nazvo zvose izvozvo, protector or no protector, ndinotongokuda wakadaro. Saka akabva anditi, Joseph, do not blame me tomorrow. Ndakabva ndati, I will never blame you my baby girl because ndinokuda. Akabva ati kwandiri, it's okay, ita zvauri kuda,
but never blame me in your life. So mukomana ndakabva ndachizorara naye, tarara tose. Pakapera kuda 1 month or 2 months ndopa ndakanzwa kuti ndakange ndisiri right, ndainzwa kupindwa nechando, and chando ichocho chaindipinda chakange chisiri normal. Sezvo ndainge ndaenda kuno deliver kudhuze nekubhodha reku-DRC ndiri muZambia, ndakabva ndamuudza ndikati, Kavelo, handisi kunzwa zvakanaka. Akati, what is wrong Joseph? Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichinzwa kupindwa nechando kwakange kusiri normal, ndaita sekunge chando chacho chainge chakandipinda kusvika mubhonzo. Akabva anditi, you see Joseph, I told you, enda kumatest. Ndakati, kumatest handiende shamwari, pandikutodzoka ikoko ndikutokuda zvekare. Akanditi, no, we won't sleep together until you go kumatest zvekare. Ndakazorwara mukoma ndava muLusaka, ndakafungidzira kuti ndainge ndabatwa nemalaria. Ndakarwara pakusvika pakuti murungu akatumidzira umwe driver. Tikadzoka kuno kuSouth Africa, ndakange ndakatongorara kuchimubhedha because ndainge ndisinganzwi zvakanaka. Ndava muSouth Africa, ndakazoendeswa kuchipatara nabosi vangu ndikarapiwa. So it turned out kuti ndakange ndichiri window period. I then discovered kuti I'm HIV positive. Chirwere ichi kwachakabva, I know kwachakabva chirwere. So I just need advice kubva kune vedare renyu kuti ndoudza here mukadzi kuti shamwari ndo chimiro chavapo, she is pregnant, kurara naye ndava kutozeza, I am avoiding. Zvaizvezvi ndakatomudza kuti madam, munongondiziva wani kuti kana muine nhumbu zvekurara nemi ndinenge ndichingoita kamuka kungodhinikana. Saka madam vakazvinzwisisa. I am trying to protect chiri mudumbu, but after birth kana vazopora, obviously umwe wangu ndinenge ndamukuvadza nenzara. Ndoita sei? Ariko here mapiritsi ekuti ndinogona kunwa in secret mudzimai wangu asingazvizivi for the rest of our life. Handingakwanisi kuafoda kuti ndinge ndichirasikirwa nemudzimai uyu, because tine urongwa hwatanga takaronga zvekuti akapabuda ari ega mukoma unogona kana kuzongokomita suicide. I'm telling you, ndinokwanisa kuzongokomita suicide in the future. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kana akapabuda ipapo ndinogona kuzongokomita suicide ndiri ndega. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. I met my wife on social media. So ndakasangana na madam on WhatsApp. Tasangana kudaro, madam ndakabva ndavaudza kuti iwe kuti unge uchigara kuZimbabwe ini ndiri kuno kuJoni ngazvibude, madam uyai kunoko. So mukadzi ndokubva achizouya kuno, tikagara tose kunoko 2 years. Saka pose apa ndaitaura nefriend yavo uyo ari kuBulawayo. Saka ndaingozviona hangu kuti munhu akanaka and she is very attractive. Ndakabva ndachizoenda kumba. Ndaenda kumba ndine mapictures awo andakazotumidzirwa ni best friend ya madam. Handina kuzongokwanisa kuwana mukana because best friend ya madam yakabva yandiudza kuti murume akange abva kuchikorokoza ainge ari around, saka kuti tinge tichisangana hazviiti. So right now shamwari ya madam ndinoti ndikada kutaura naye anobva angonditi zvaizvezvi hatikwanisi kuti tinge tichitaura tose bamunini, tozotaura time. Handizivi kuti ndoita sei because nezvatakaratidzana ndaifungidzira kuti tinofanira kuzadzikisa chirevo. Zvino kana vava kundiignore vakaita mistake here, vaida kungondinzwa here, because apa hana inomboita ichirova
ndombofunga kuti kana vakatumwa namadhamu vangu kuti vange vachiita zvinhu zvakadaro, kana vainge vakatumwa vaizosvika here pakunditumidzira mapictures akadaro, kana kuti kwete. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ipapa ndanga ndiri kufunga kuti ndomboronga chidhiri chekuti ndobuda muno muSouth Africa Juni asati apera, ndosiya madhamu vari kuno kuSouth Africa, vakambovharirwa vari kuno kuJoni, ndombowana mukana nebest friend yavo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pfungwa dzacho zvakangoma hazvo vedu bwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nash muri sei? Pane ane idea here kuti masabhuku deal so farm zvamira papi? Ndakatengawo 10 hectares mugoromunzi. 10 hectares idzi dzandakatenga ndakatodrillisa ball. Ndakabuda mari because first time zvakanzi vatadza kubata mvura, ndokubva taburitsa imwe mari. Saka kana ndichicalculata mari yemacost eborehole, ndakaburitsa mari inosvika kuma 10 point something iborehole chete. Then 10 hectares idzi kudzitenga kwandakadziita ndakabuda mari mukoma Nash. Ndakabuda mari yaitosvika kuma 19,000 something US dollars. Saka ndainge ndichitonza iwe imari shoma, pa 10 hectares 19,000 imari shoma. Ndaitofarawo because kunyangwe vanhu vandaitoudza kuti ndo mari yandakashandisa pandakatenga 10 hectares ndakangobhadhara 19,000 US dollars. Vanhu vaitoti wakawana bargain. Saka ball ndakabva ndadrillisa. I just regret kuti makore ose awa andagara ndikadai ndakaita maprojects pamwe ndikadai ndakakwanisa kuva successful. Zvinhu zvacho sei sevanhu vatema tichiti kana ukagara pasi ukada kuronga chaunenge waronga achizobudirire. Apart from zvinhu zvose izvi zvedhudhula zvazoitika, rino gore mukoma ndoranga riri gore rangu rekupedzisira nemhuri yangu tiri muSouth Africa. Pasi tomborina zvedhudhula kuronga kwatainge takaita zvinhu zvedu. Saka tichibuda mucost yekutenga kwandakaita land, ndakabva ndaita mamwe maexpenses. Tine magreenhouse atakaisa. Magreenhouse awa ndakaita zvekutenga material kunoku kuSouth Africa. Saka ndanga ndiine vashandi. Saka vakomana ava varipo ndo vari kuchengeta midziyo yedu iripo paplot ipapo. Saka ndine loss zvekare yekuti ndiri kuvabhadhara without production. Pari zvino ndanga ndiri kungovapa ma 120 pamwedzi vari vaviri. Saka ndakatenga material kunoko ndikabatisa zvinhu patruck, zvinhu zvikasvika tikaisa magreenhouse. Kubhadhara kwandakaita transport, kutenga kwandakaita material, mari yacho inogona kusvika kuma 3,000 yandakagadzirisa magreenhouse iwawo. Ndine fence yandakatenga, handina kukwanisa kufenza 10 hectares dzose. Ndainge ndakangofenza 2 hectares chete. Ndakashandisa mari zvekare yakawandisa. Ndikatengawo mbudzi dzandakatenga, but mbudzi idzi hakusi kunzi dzinongogara mumapaddock. Kati vakomana munenge muchingodzifudzawo because tingakuvara pachikafu. Saka tine matanga ehuku ataitarisira kuti tainge tichazotanga kuita maprojects edu. Saka ndaida kutanga kuita maprojects acho kunana August, so that muna December tinenge tava kukwanisa kutengesa huku uye zvekare nenguruve. Asi mukoma Nash ndiri kunzwa zvichinzi masabhuku deal they are illegal. Mari yandakashandisa mukoma yakawandisa zvekuti handinogona kana kuzviuraya kana kuri kunzi land iyoyo ikatorwa 10 hectares idzodzo dzikatorwa nezvandanga ndakatarisira kuti ndichazova kana ndadzokera kuZimbabwe handizivi. Kunoku kwacho ndanga ndiine basa rangu rakanaka, but sezvo ndiri kushandawo mugovernment, kana vanhu vandinoshanda navo maSouth African kutondida pabasa havachandidi. Saka this year it was my final year. Ndanga ndichazotorawo mari dzangu,
then I return back to Zim nefamily yangu. Vana vangu vanga vari kudzidza kuno, mukadzi wangu anga ari kushanda kunoku. Saka handizivi mukoma kuti ndodii. Sezvo ndiri permanent res kunoku, should I just wait until this phase is over ndotsvaka basa in the private sector ndibetserewo nemazano? Ndinogona kuriwana basa, but pandasvika ndepekuti simba chairo handisisina, kunyange simba rekushanda. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo kuti mari yandakashandisa yandakainvesta into the land, kana kuri kunzi land yacho ikatorwa 10 hectares idzodzo dzikaenda, then what? Ndichatangira papi? Ndaifungidzira kuti plot iroro ndo richazovawo muzinda, because vabereki vangu vakazvarwawo nevabereki vavo vakabva kuMalawi, vaingogarawo mumaprazi. Saka tanga tisina pedu pataikwanisawo kuti ndepedu. Kana vari sasekuru vakatobatsirwawo nevamwewo sabhuku kwamutoko uko kuti vange vachiwanawo chitupa chemuZimbabwe. Saka musha hatitorina. Ndakandatotiwo ndochitowanawo wanguwo musha. Ndibetsereiwo nemazano muri yeZimbabwe kuti ndodii. Dzimwe pfungwa dzinomboti chibuda zvako muAfrica, but sedunga munhu ndikuzvinzwa kuti simba handisisina. Simba randakashandisa mukushanda kwandakaita ndichitenga land, vana borehole, zvose zvandakaisa ndichiisa ma-investments paland iyoyo. I used so much energy nekuti hazvina kutora gore rimwe chete, zvakatotora makore. Land iyi ndakaitenga kudhara tisati tatombofungidzira kuti nerimwe ramakore zvichazonzi masabhuku haatendedzwi kupa vana veZimbabwe land. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vanochema chemaiwo neni muchindipawo mazano nerukurudziro kuti ndisazoita suicide. Muri yeZimbabwe ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Do not commit suicide. Please do not commit suicide. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakaita ma-investments. So which means mari yavakatoshandisa paploti papo inotodarika kana 40,000. Maybe inotosvika kuma 40,000 or kutodarika. Hey, zvakaoma. Hanzi ndakatenga 10 hectares mugoromonzi. Ndaitoti it is a bargain. Then muna 2026 was his year to finally relocate back home for good. But now zviri kunzi land iri kufanira kuti inge ichizotorwa. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndezvipiko zvingaitwa? But inini maonero angu panyaya yemasabhuku deals awa pane pari kutokanganisika, because vanhu vanga vari kutounza investment kungava kuri kumaruzevha, because mukoma vedu ava kana vanga vakwanisa kuzoshandisa 10 hectares nevision yavari kuratidza kuti vanga vainayo, vanga vachazoemploya vanhu vangani. Vanhu vangani vari kudiaspora vakatenga land kumaruzevha, ende vamwe vanga vari kuda kuvaka maloji, vamwe vanga vari kuda kuita zvekurima, which means yanga itori job creation in the local economy. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana wanga uri iwewe une permanent residency muno muSouth Africa, unoshanda mugovernment, waita sei? Would you focus all of your energy back muSouth Africa, ungoti a loss is a loss, ozongoonawo zvimwe zvinotevera? Hanzi kubasa kwacho maSouth African haachashandiki nawo, kana kuti vongoshandisa upfumi hwavainawo muSouth Africa, kubuda muSouth Africa voendavo vonoretire kune imwe nyika. Hanzi ndaiti ndawanawo pandichati apa ndo pachava muzinda wevana vangu, sezvo vabereki vavo vainge vasinawo musha, vainge vari vekuMalawi. Kana chitupa chavanoshandisa hanzi vanasekuru vavo vakatobatsirwawo nasabhuku kuti vange vachiwanawo chitupa. Kana kuti modzokera ikoko kwacho kwakatangira dzinza renyu kuna sabhuku,
motongokumbira land kana muchiri kuda zvekuva nemusha. Maybe SABCO vanogona kukupai land, but kuti 10 hectares mungadziwana, handioni kunge munokwanisa kudziwana. Ngatitaurei navo mucomment section.